mwana uyu zvataurwa zvese zvokwadi zviro kwazvo. Vakuru vane shumo yokuti wafa wanaka, asi dzimwe nguva isiri chokwadi. Pana vamwe vanofa vanga vasina kunaka, asi pana vanofa vakatonakisa sezvakaita mwana uyu. Kuda kunyanya kutenda sangano riri panapa. Inini kana ndikasvika parufu, zvimwe zvese zvinoitwa izvi handina basa nazvo. Ndinoda kuteerera shoko raMwari ndinonyaradza. Ndasvika panapa ndakatsikira ndikachema ndikoti ndava munhukadzi here ndichifunga kumwana uyu, asi ndateerera shoko ndonga tambopuwa zvigaro tiri kure nekuti titeerere shoko raMwari. Ndabva ndanyaradza nemhaka yeshoko rakanaka raMwari. Zvikuru hama dzangu, nyaya inonzi rufu yakatodzvarwa munyika zvachose. Chii chatingaita kuti tinzwisise chinonzi? Chii chatingaita kuti kana nesu tofawo tizive kuti tafa, asi medzisiro yedu ndei? Zvatotaurwa panapa. Ndoda kuti ndibvunze, pane zvataurwa nomwana wangu Bhoasi apa, achiti mwana uyu achirwara uyu wakataura kuti ndidanirei hanzi vani vanobva kupikita vamukono. Chida mumwe musikana vakauya, Mwari vachandiitira nyasha ndikararama. Hati vamukono vakauya vakanamata, asi haana kurarama, vakaenda kawo. Saka vamwe vanhu vanoti saka kunamata kwacho hakuna basa. Vamukono vakanamata, iye waiva nechido chokuti denda rarama, kana vamukono vakauya akanamata pamwe chete neni, pamwe ndinorarama. Saka munoda kuti Mwari wakatadza kupindura munamate uyu? Ndoda kutitendeserai pachena kuti Mwari wakaumbwa chaizvo chaizvo. Regai ndikupei kuti sei ndichiti Mwari wakanzwa munamato, asi iye mwana wangu arara kudai. Mozisi akabva kuIgipita navana vaIsraeri, akafamba makore namakore, vati vapedo pedo nokunopinda muKenani. Mwari akakwidza Mozisi mugungwa, akati unoona chinonzi Kenani iyo, asi iwe uchapinda. Mozisi akakumbira kuti Mwari, mangondirega ndangopinda zvangu, nguva doko doko mugonditora henyu. Mwari akati kwete, hauchatopindi iwe. Haana kupinda, asi Mwari wakanga asingadi Mozisi here. Hakuna Mwari waida Mozisi zvokuti, asi aiva nechikonzero chaakaitira kuti Mozisi asapinda munyika yeKenani, achimuda zvakadaro. Chikonzero chakauyiwa navamukono vachizonamata panapa. Mwari akatovadavira. Mumwe musi mwana uyu kana airarama for the next 2 years or so, mumwe musi waizopanduka wokutogona kupinda chechi wofa araswa. Hamuzvizivi zvinorongwa naMwari. Mwari anogona kuona kuti uyu munhu kawo ndinomuda, saka kuti asa nokuti anenge atoona zviri kumberi kwake, oti noda kuti ipo pano ndichigumisa asati arashika, ozorodza munhu wake achimuda. Mwana une ropa rakanaka kwazvo, une ropa rakanaka mwana wokwazinyemba. Ndoda kuti nditi hama dzangu, ndinoda kuti nditi hama dzangu, zvandaona pano ka ndauya ndifunga kuti zvino mwana wangu mupurazi imomo unogovigwa nani, hakuna kana vanhu Mwari ngaakuitirei zvakanaka pese. Amen. Munamato wangu kuti Mwari dai akuitirai zvakanaka. Kana ndichinamata nezviro kwazvo, Mwari vachakuitirai zvakanaka. Ndinoda kuti nditi kuvana, vazukuru vasiyiwa nomwana navanun'una vake, vakomana, kana mukasakopa zvamakaona zvakaitwa nomukoma wenyu, zvamakaona zvakaitwa nababa venyu, munenge muri mapenzi avana vangu. Kana muri vana vangu chaivo chaivo, vanonzi vana vokwazinyemba,
muchikopai zvakaitwa kana mukangokopa zvakaitwa nouyu, zita iri richarumbidzwa nyika yese. Mwari akutipa makomborero nazvo. Hatidi mwana unofamba achitende kwakuti uyo ndokwamutizira ndiwana zinyembo dzava tichinzi ariko here kuti zvadini imi makadzidziswa zvakanaka nomwana uyu. Vakomana navanasikana vamakaroorwa vazikuru kana nehazvadzi dzangu dzifana apa kana zvipo, asi hapana pane imwe. Madzikoma angu ese akapera kufa, ese daresa chose ndichisiya kuti pamusoro ivamakura navamutopero kanganisa chaizvo. Mundiregerere mununa mutopero namakura mazvira pamusoro ichi. Ndoda kuti nditi handiwanzi kuda kurebesa nhoroondo yangu kana kuti kutaura kwangu, asi apa ndarebesa nokuti ndine zvakawanda zvandanga ndinazvo mukati momwoyo kuti nditaurewo. Ngatishingairirei kugadzirisa mazita edu. Kana zvichinzi vamukono, zita iroro rakakosha zvokuti kana vamukono vakangofamba zvisizvo vachikugudzira vakadzi vavanhu mudzimba, dzinza rese ramukono ratoshata nokuda kwomunhu wari. Saka imi vana vangu, ndoda kuti ndikuudzei kuti ngatichenese zita redu rokwazinyemba. Navana mazita avo vari panapa ngatishingairei kuachenesa kuti Mwari agotinzwira ngoni tigoita vanhu kwavo. Tikasangodaro tinoraswa. Iko kunamata kwataona panapa indangoti ndinovaramba vachingodaro. Handina mhaka nezvakawanda izvi, ndoda kunzwa shoko raMwari nokuimbirwa zvese. Pana vamwe vakambonditi kuimbiwa zinyimbo magoti tirambe chimboita shoko, vamwe havatombodi zuva neoda kumhanyira kuda nesadza. Ndikati imi kana muri mangonyara taurai, kana muchida kutaura shoko raMwari taurai kusvika maneta. Amen. Saka ndofunga kuti ndiwo tinonyanya kukoshesa nguva dzedu pane zvimwe zvinhu, pasi pazvinhu zvaMwari hatitodi chose, asi tichikangana kuti wambotiita kuti tisvike panapa ndiani, ochambotiita kuti tiungane hakuzi kuda kwaMwari. Saka ngachiudzwa kaMwari atendwa. Ipapo pari kuipa paMwari ngaatotendwa chaizvo. Zvakakodzera kuti timutende Mwari. Kuweke kana yekuwana chingaitwa sechiga chatinoziva tese kuti munhu umwe akapuwa mazuva asingagoni kudarika